Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati hareruya tinosangana zvekare pamunamato wedu wechrist embassy watinoita pamhepo ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichivimba zvekare kuti manga muri kufamba nesu pazvidzidzo zvose zvatanga tiri kukutumirai hareruya rangarirai e, gore rino igore rakakosha chose igore ratine zvinhu zvatichaona zvichaonekwa Kwanzi shoko raMwari richaonekwa richishanda mukati meupenyu hwedu. Vanakomana vaMwari vachaonekwa uyezve Ishe Jesu vangangoonekwavo mugore rino. Kwanzi tigare takachengeta mashoko iwaya, tisakanganwa, tisaita sekuti mashoko enhando, haasi mashoko enhando, mashoko akakosha atisingafaniri kushaya hanya nawo. Zvekare kwanzi igore ratiri ku ratiri kumhanya nokushingaira tichitsvaka mutadzi wokupedzisira anofanira kuponeswa nokuti bhaibheri rinotitaurira kuti e, mwari vane vanhu vavakamirira kuti vaponeswe vakangokwana ivavo vatsvene votobvutwa saka mugore rino iri Tiri kutsvaka wokupedzisira wacho akamirirwa iyeye. Aleluya. E, kwanzi wokupedzisira iye anogona kunge anogona kunge ari mai vako, ari baba vako, ari mwana wako, iri hama yako, ari munhu waunoshanda naye, ari muvakidzani wako. Saka kureva kuti shingaira kunge uchiparidza shoko roruponeso. Chiparidzira vanhu, vanhu vese vanosangana navo vaparidzire, vanhu vese vanosangana navo vaparidzire, nokuti hausi kuziva kuti iyeye wauri kutaura naye haasi wokupedzisira here. Zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo. Ndichitenda mufudzi Chris zvikuru nokuda kutipa mukana iwoyo wekuti tigone kusangana pamwe chete tichidzidza shoko raMwari, tichinamata pamwe chete tichisimbisana uye zvekare ndinovatenda nokuda kwerapsody ravatinyorera rinova ndiro ratinoshandisa pazvidzidzo zvedu izvozvi e, taagona kuwana shoko ramwari zuva rimwe nerimwe hapana uchati inini shoko ramwari handisi kuriwana riripo fudzi kristu anotitumira zuva rimwe nerimwe aleluya Asi regai tipinde muchidzidzo chedu chanhasi chatinotora zvekare senguva yose mubhuku irori reRhapsody. Kwanzi zvivake neshoko raMwari. Haleluya. Zvivake neshoko raMwari. Zvirevo 23 ndima yenomwe kwanzi nekuti sezvaanofunga mumwoyo make Ndozvaakaita. Haleluya. Mufudzi Chris wochitaura kwai chimbofunga kuti iwe uri munhu akaita sei. Ngatimboti pane mumwe munhu akaita zvawakaita iwe. Ungazoda kuti munhu uyu ave shamwari yako here? Haleluya. Mubvunzo wakadzama waka Mubvunzo wakakosha wandinofunga kuti tinofanira kuukoshesa kupota tichimbozvibvunzawo. E, kungozvibvunza wega kuti deno papa nomumwe munhu akaita zvandakaita izvi e, ndaizodawo here kuva shamwari yake munhu iyeye ndaizodawo here ku e, kufambidzana nemunhu iyeye nokuti dzimwe nguva tinoona sokuti e, upenzi huri kuna vamwe vanhu tisingatariri paupenyu hwedu isusu pachedu zvino zvinotibetsera kugara tichizvigadzirisa upenyu hwedu izvozvo tichitarira pane zvatinenge tiri kusaita nomazvo tichigadzirisa tichigadzirisa izvozvo zvakakosha aleluya kwanzi kuda ungada hako kuva shamwari yemunhu akafanana newe kana kuti unga ungasada ungaramba asi rangarira kuti ndiwe wakaita kuti uve zvauri izvozvo saka kwanzi ngatimboti waona sokuti ah handifungi kuti ndingada kuva shamwari yemunhu akaita seni chirangarira kuti zvauri izvozvo hazvina mumwe munhu wakakonzera ndiwe hauna waunogona kupa mhosva yokuti e, vanhu vakazondiita kuti ndive zvandiri izvi ndiye nemafungiro andinawo aya aa ndiwe wakaita waka, waka zvauri regai titaridze kunzi chii chawakaita chinoita kuti uve zvauri nhasi kwanzi ndiwo wakaita kuti ufunge ufunge mafungiro aunoita iwayo kwai mafungiro iwayo akabva pazvinhu zvaunogara uchiteerera uchiverenga uchiona zvinhu zvose izvi ndizvo zvinoita kuti ufunge mafungiro auri kuita iwayo ndizvo zvinoita kuti uve nemavonero aunoita zvinhu ndizvo zvakakuita zvauri izvozvo ndizvo zvinokupa mafungiro ako iwayo haleluya munoona vanhu vanofunga kuti munhu anongo anongo ane chinhu chinomumanikidza kuva zvaari kungava kunaka ungava upenzi vanhu vanofunga kuti kuda zvinhu zvinongoitika zvega asi ndiwo wakazviita zvauri izvozvo haleluya ndinotombotaura dzimwe nguva ndichiti aiwa pane pane vamwe vanofunga vanoti ah e, kuda pane pane munhu anonetsa mwana unonetsa kana kuti chii vanhu voti e, dai mai vakaziva ndomataurira ndita vanhu dai mai vakaziva kuti mwana wavo achazova benzi kudai e, vangadee vakangomusvodza asati azvarwa ini ndoti aiwa handifungi kudaro handifungi kuti wakazvarwa riri benzi wakazoita benzi azvarwa munhu anongozvarwa kunze kwokuti mwana wasatani tichataura hedu pamusoro paizvozvo rimwe zuva asi kana achingori achingori mwana chaiye chaiye wangozvarwawo namai nababa upenzi hunotozouya azvarwa hahubudi huchingori muropa rake izvozvo hazvigoni maitiro aanoita saka tiri kutaurirwa pano kuti zvinobva pai kwai zvinhu zvaunoteerera zvii zvaunogara uchiteerera zvii zvaunogona gara uchiverenga ndezvipi zvii zvaunogara uchiona kwai zvinhu izvi ndozvinovaka upenyu hwako ndozvinokuita zvauri tino tinogara tichiyambira vana vamwari tichivaudza kuti aiwa pane nzvimbo dzausingafaniri kuenda pane nziyo dzausingafaniri kuteerera pane vanhu vausingafaniri kutamba navo pane zvinhu zvausingafaniri kutarisa kuona ukazviona bvisa meso ako tiza tsauka uende kumwe kunhu haleluya mabhuku aunofarira kuverenga ndaapi ngwarira izvozvo nyaya dzaunoda kugara uchiteerera ndedzipi ndosaka achiti garai gara uchiteerera shoko ramwari gara uchitaura nyaya dzako ngadzive dzeshoko ramwari navanhu ndozvaunofanira kunge uchiita izvozvo nyaya dzako ngadzive dzeshoko ramwari nziyo dzako usangoti ah, ah ndinofarira ndino, kambo aka ndinokada kanondinakidza magitare acho ngoma yacho inonakidza ino aa ah, kakaimbwa nani kambo ikako haleluya Chii chaari kuda kuzivisa vanhu? Shoko rake nderokuti kudii munhu iyeye ari kuimba? Asi tinotangira pamunhu akaimba. Ndiani wakaimba? Munhu rudzii? Munhu kwaye here? Upenyu hwake hwakamira sei? Anofunga nenzira ipi? Haleluya. Saka e, haugoni kungo haugoni kungoti kungomhanya nechinhu chese chese chawasangana nacho. Hazvina hunhu. Haleluya. Hazvina hunhu. Ungomhanya nechinhu chese chese. Kambo kese kese. Munhu wese wese wangoimba wangokanda kambo kake waakutoti naye aa. Saka kwanzi unhu hwako hwakabva pazvinhu zvaunogara uchiteerera, zvaunogara uchiverenga, zvaunogara uchiona. Saka ngwarira izvozvo. Ndozvisika zvichinzi neshoko raMwari, rinda mwoyo wako nokuti mauri ndo mune zvitubu zvoupenyu. Rinda mwoyo wako, usarega zvinhu zvese zvese zvichingopinda mumwoyo mako, zvinokukanganisa. Ndosaka Bhaibheri richiti shoko raMuponesi ngarigare mamuri riwande, riwande. Ndorofanira kunge rakazara mauri. Ndosaka usingafaniri kuita usimbe hwokuinda kuinda kumunamato. Ndosaka usingafaniri kuita usimbe hwokuverenga Rhapsody tichikutumirai sezvizvi. Ndosaka usingafaniri kuita usimbe hwokutopinda minamato yatinokutumirai sezvizvi. Haleluya. Kwai mweya wako ndiwo unoronga upenyu hwako. Vanhu vangaona havo zviri kunze, asi zvinhu izvi zvinotangira mumweya mako. Ndosaka mumweya mako muchifanira kunge makazara shoko raMwari. Ndiko kusaka Mwari vakatipa shoko ravo. Shoko iri ndiro rinogadzirisa mafungiro edu. Ndiro rinozadza mweya yedu nemazano evaMwari. Saka tutira shoko raMwari mumwoyo mako. Ndiko kuti simba raMwari rivonekwe mauri. Ndiko kuti runako rwavo ruonekwe mauri. Upenyu hachisi chinhu chisinganzwisisiki sezvinofungwa navanhu. Haleluya. Hachisi chinhu chisinganzwisisiki sezvinofungwa navanhu. Zviri nyore. Tarirai nyangwe mwana akakura mu e, mumhuri inongoitwa zvemashavi nemidzimu anongokura ava achingoita zvebute achingoitawo zvamashavi nemidzimu nemhakei ndozvaakakura achingoona achingonzwa achi, achi, kana ari wokuverenga achingoverenga. Mwana akangokura mumba munongomwiwa doro muchingoitwa sei kazhinji anotongokura achingozviita izvozvo kunze kwokunge atozozvisarudza kuzviregera atokura. Ndo upenyu hwaanenge achingoziva ihwo. Kana saka asi kana akakurawo ari mumhuri isingaiti zvese izvozvo ndo zvaanokura achingoziva. Kureva kuti haazvarwi achiita zvoun'anga, haazvarwi achiita zvedoro, anotozvidzidza mukuona, mukunzwa, mukuverenga. Hareruya. Kwanzi e, mweya wako taudzwa kunzi mweya wako ndiwo unoronga upenyu hwako. Kwai saka tutira shoko raMwari mumwoyo mako, ndiko kuti simba raMwari rivonekwe mauri, ndiko kuti runako rwavo ruonekwe mauri. Kwai ndiko kusaka vaKorose yetatu ndima yegumi netanhatu ichiti shoko raMuponesi ngarigare mamuri, rigaremo rakawanda. Toitaura ndima iyoyo. Ngarive iro rinokupai mazano ose ekurarama nawo. Muimbirane nhetembo nenziyo dzekunamata Mwari nedzimbo dzemweya, muchidzidzisana nekukurudzirana. Mugarevo muchiimbira Ishe, muvaimbire mumwoyo yenyu muine mweya yakafara. Mabasa emakumi maviri ndima yemakumi matatu nembiri inotiwo, Zvino hama dzangu, ndinokuisai mumavoko aShe, neeshoko renyasha dzavo, iro rine simba rekukuvakai nekukugamuchidzai fuma iya yakagadzirirwa vakasanangurwa. Hareruya! Saka upenyu hahunetsi, ndo chinhu chikuru chatiri kudzidziswa pano. Ndiwo unoronga kuti upenyu hwako hwofamba sei. E, ndambotaura pamusoro penziyo pe, pe, pe ndichiti kunyange mabhuku chaiwo atinoverenga tanga wazvibvunza kuti munhu ari akanyora bhuku iri ndiyani vamwe dzimwe nguva vanhu havanyatsotarisa izvozvo vamwe vanhu vane mabhuku atinoverenga vamwe vanhu vane nziyo dzatinoteerera upenyu hwavo hwakatoparara hwakatonyangara nyange mukaenda kumhuri dzavo vanotokuudzai kuti uyu takamukonewa ndiye wauri kuteerera ndiye wauri kuswera uchiteerera iyeye waka e, haana wakatiza mhuri yake waka haana waanogona kugara naye kumhuri kwake hapana waanogona kugara naye hapana waanogona kushanda naye zvese izvozvozvo kuda chidhakwa unosvita mbanje uno, uno, une, une tsika dzakaipa dzinotozikama unzi une tsika dzakaipa ndiye munhu wauri kumhanya naye waunoti nyange tikapinda mumba mako tinowana mufananidzo wake wakaiswa pamadziro pemba yako uri kuda here kuti upenyu hwako hupedzisire hwaita seupenyu hwomunhu iyeye nokuti munhu waunoteerera une zvinhu zvaunoteerera kana kuti zvaunoverenga munhu iyeye upenyu hwake ndo hunenge huri kutotapukira pauri paunenge uchimuteerera uchimuverenga uchiteerera uchimuverenga ndo zvinenge zviri kutapukira pauri izvozvo saka kana uchida kuti upenyu hwako hubude zvakanaka unongosarudza kuti ini ndoda kuti upenyu hwangu huve hwakadai wotsvaka vanhu vane upenyu hwauri kuda kuva nahwo ndowoteerera ndowoverenga ivavo isu tiri vakristu tiri vatsvene hatitombonetseki tinavo vaparidzi vatinavo vafudzi vedu ndo vatakanzi nebhaibheri teverai kutenda kwavo kuvimba namwari kwavanoita ndo kwamunofanira kudzidza ndokwamunofanira kuita ikoko saka hatitombonetseki kuti totevera ani tinavo vafudzi vedu ivava ndo vatinotevera ndo vatinoteerera kwete kuti mufudzi wako hausi kuda kumuteerera wauri kuda kuteerera ndeumwe muimbi bob marley aa hazvibudi izvozvozvo hareruya segai tinamate pakuti muteedzere munamato uyu iti baba vandinoda ndinokutendai Makandipa shoko renyu. Shoko iri rinovaka upenyu hwangu. Rinondirovedzera muupenyu hwevamwari. Rinoshandura upenyu hwangu. Richiita kuti ndigare ndichiwedzera kufanana nemi. Pfungwa dzangu dzinowirirana neshoko renyu. Mashoko andinotaura anowirirana neshoko renyu. Ndinoita zvinhu zvinowirirana neshoko renyu. Saka ndinoita zvinhu zvakaisvonaka. Ndinoshandisa mazano enyu pakurarama kwangu. Imi ndimi makandigadzira. Ndava kurarama upenyu hwevamwari. Ndizere runako rwenyu. Kururama kwenyu kunoonekwa pandiri. Muzita raJesu. Amen. Regai tingowana nguva yekunamata ndichikunyengetererai zvekare. O Basilia Straka Brodila. Make Bozeto Majilia Bacrimoli Straka Broganzia. La Prozedo Majilia Pranta Calestroma Garia Bakose Bradoma Gracia. Baba ndinokutendai ndokurumbidzai ndopa kudzo nerumbidzo kwamuri ndinokutendai nokuda kweshoko renyu makatipa shoko renyu kuti tigone kuvakwa naro Makatipa shoko renyu kuti ritibatsire nokutitungamirira pakurarama kwedu. Shoko iri ndo ratinoshandisa mukati meupenyu hwedu. Nokutendai nokutijekesera kuti tinogona kugadzira nokuronga upenyu hwedu nomazvo tichishandisa shoko renyu. Ndonyengeterera mumwe nomumwe wandiri kunamata naye pazuva ranhasi Tinonamata kuti asimbiswe nokugwinyiswa, mweya wake ugwinyiswe namweya mutsvene. Shoko raMwari riwande mukati meupenyu hwake, mukati momweya wake, rive iro rinomutungamirira pakurarama kwake. Baba, tinokutendai, ndovanamatira iko zvino, chimira saJesu, ndichidzingira kure mweya yose ingada kuvakanganisa. Mweya yose yeurwere, yokushayiwa ndinoidzingira kure ndichirayira maropafadzo aMwari pamusoro poupenyu hwavo, pamusoro pedzimba dzavo, pamusoro pemhuri dzavo, pamabasa avo nezvose zvavanoita. Ndinorayira kuti zvinobudirira. Vanorwara vasinganzwi zvakanaka ndinorayira kuti vapore. Zvirwere ndinozvidzingira kure kubva mumiviri yavo. Ndinodzingira kure matenda ese, misana inorwadza ndinoirayira kuti ipore. Misoro inorwadza ndoirayira kuti ipore. Nezvose zvisina kumira zvakanaka muviri yavo ndinozvirayira kuti zvipore. Baba ndinokutendai. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Eh, toda kuti timbowana nguva yekurumbidza Mwari tichiimbira Mwari. Kana wanga usati wazvarwa patsva kechipiri, toda kuti umire tichazoda kunamata newe tichikubatsira kuti uponeswe. Tigosangana zvekare musvondo unouya. Mwari vakuropafadzei. Munoita zvinhu nemazvo tinokukudzai nezvose zvamaita simba renyu iguru mune nyasha nokusingaperi tinokukudzai nezvose zvamaita Ishe makanaka, Ishe makanaka, munoita zvinhu nemazvo. Tinokukudza, tinokukudzai nezvose zvamaita. Simba renyu iguru, simba renyu iguru, mune nyasha nokusingaperi. Tinokukudza, tinokukudzai nezvose zvamaita. Ishe makanaka, Ishe makanaka, munoita zvinhu nemazvo. Tinokukudza, tinokukudzai nezvose zvamaita. Simba renyu iguru, simba renyu iguru, mune nyasha nokusingaperi. Tinokukudza, tinokukudzai nezvose zvamaita. Takakunda, takakunda zvinorema, patakadana zita renyu, simba reshoko renyu ndiro rakatikundisa, makatiratidza zvakavanzika, mashoko enyu anovimbika, muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka, muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka, takakunda zvinorema, patakadana zita renyu, simba reshoko renyu ndiro rakatikundisa, makatiratidza zvakavanzika, mashoko enyu anovimbika, muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka, muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka, muri mutsvene Ishe, Ishe makanaka, Ishe makanaka, munoita zvinhu nemazvo. Tinokukudza, tinokukudzai nezvose zvamaita. Simba renyu iguru, simba renyu iguru, mune nyasha nokusingaperi. Tinokukudza, tinokukudzai nezvose zvamaita. Takakunda, takakunda zvinorema, patakadana zita renyu, simba reshoko renyu ndiro raka Zvamunoita zvakanaka. Makatendeka Ishe. Zvamunoita zvakanaka. Muri mutsvene Ishe. Zvamunoita zvakanaka. Makatendeka Ishe. Zvamunoita zvakanaka. Makatiratidza zvakavanzika. Mashoko enyu anovimbika. Muri mutsvene Ishe. Zvamunoita zvakanaka. Muri mutsvene Ishe. Zvamunoita zvakanaka. Makatiratidza zvakavanzika. Mashoko enyu anovimbika. Muri mutsvene Ishe. Zvamunoita zvakanaka. Muri mutsvene Ishe. Zvamunoita zvakanaka. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928. Kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 6 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.